Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip ni adhiri kupisa adhiri kutendira pa social media. Wali Ten achinyomba Winky D anyora pa Facebook pake. Akanyora kuti every time muri kutuka ko iru. Akakanda picture ra Winky D. Asi vazukuru vambuya nehanda havana kufara nazvo. Vadeedzera kuti iwe mufesi we respect ama elders. Winky D ndi baba vako dzikama. Aripo mumwe munhu adeedzera kuti Winky D toziya kambenga una kumfarira siyana naye ansiyana negafa redu emwe munakauya kati that's being disrespectful respectful saka andizi guys asi team re vazukuru vambuya nehanda munongoziya kana iri nyaya yavo ngidhi vanoimirira saka vamira mira vadeza kuti aiwa iwe mfesi iwe ita nezve politics kumbosiyana nezvana Winky D anokuremera emwe munauya kati usada kuti nyengerera izvezvenhema because tirikukona nyaya yako kuti tirikubva kupi chenda kupi vamwe vanhu vakadeza kuti aiwa holy ten ndomuziva itsotsi imbavha inogona kunge iri ability stance anogona ngaida kubura chimwe chingoma saka munongo muziya kana ada kubura ngoma anotsvaga vanhu vekudhisa vanhu vekunyomba munongo ziya mega story yakamboitika kuti holy ten akadezera kuti inini Winky D ndakaimba naye asi zvinhu zvandakaimba akati bandidzi kuti sei aidaro aidezera kuti iye Winky D akamupa zvinhu zvokuimba kangoimba singazivi mavhesi munoziya nyaya yacho yakare yakanetsa zvingaite as we are talking right na Winky D abvumidzi kuti aperforme most of the time muZimbabwe vanotanzi akaimba ngoma dzisina kumira mushe dzinotuka ZANPF of which iye holy ten ari kubudira pachena anobudira pachena idedzera kuti ndiwe ZANPF asi ari kuperforma kwese I don't know guys kuti munoti kudii thank you so much.